Tinokupasai mose pemungadai muri panguva ino muzita raBaba remurumbwana noromweya mutsvene. Ameni. Ndinoda kutora nguva ino ndichiti pamusoro ipresident vedenomination yedu UCCZ pamwe chete namai mufundisi Matizana mai nemhuri, pamusoro iyi masuperintendency ese, pamusoro iyi mapresidents emaCouncils ese, pamusoro iyi vadikani chita chese cheUCCZ pamwe chete nevafundisi vese naana mai, ndisikakangani vavhangeri vedu vanoita basa rimwe chete takabatana mubasa rino ratinoshandira Musiki. Pamusoro imese ndinoti Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka uye akuropafadzei zuva rogarirwa roupenyu hwenyu. Ndinoda kutorawo zuva ranhasi uno randakakumbirwa kuti ndiite mumwe achataura maringe nethimu yedu iyo inoti izo let us fall into the hands of the merciful Lord, maringe nekutsanya kwatakaita nhasi musi weSunday, maringe nemunamato wetinawo wetinochemere kuna Mwari kuti vatiitirewo nyasha senyika yeZimbabwe, sepasi rose, isuwo tiri kereke inowa chiedza chenyika mukunamatira nyika yekwedu pachezvedu nesu selocal church denomination, kuti kunaka kwaMwari kuratidzike muupenyu hwedu, Mwari vachitirwira nokutibvisira hosha yekorona nezveshe. Regai ndinamate muzita renyu Baba kudenga remwanakomana nomweya mutsvene, nenguva ino Baba kudenga yamatipa mukutipa zuva ranhasi uno kupona tichirama tiri mari. Baba kudenga maita enyu Jesu tinokuremekedzai Baba kudenga, tichidaro tirekerere kutadza kwedu musiringo Baba kudenga pamberi penyu sevana venyu pasino rose. Nguva yamatipa ino Baba tinoiremekedzana nokuremekedzai imi Mwari muridzi wayo. Shoko rino Baba kudenga rimotipa kutaura ngariende kuvanhu venyu muchirisimbisa, nokuti ndimo munotaura nokusimbisa vana venyu. Taurai henyu Baba kuti nasa kutisimbisa nokutikomborera nokusingaperi. Amen. Ndinopfuurira mberi ndichizoverenga manzwi acho anobva pathimu inoti let us fall into the hands of the merciful Lord. First Chronicles chapter 21 verse 13 inoti David replied to God, I am in a desperate situation, but I do not want to be punished by people. Let the Lord himself be the one to punish me, because he is merciful. Manzwi iwayo ndazowedzerawo nekutaura kunene andazotorawo pano zvakare anobva kuna Jeremiah chapter 8 verse 4 inoti izvo, you shall say to them, thus says the Lord, when men fall, do they not rise again? If one turns away, does he not return? Why then has these people turned away in perpetual backsliding? They hold fast to deceit, they refuse to return. Manzwi mazhinji etikada kutaura nhasi uno etingazoverenga nekuramba tichiti muzovashandisawo mukuwedzera. Joel chapter 2 verse 18 inoti return to the Lord your God, and he is gracious and merciful, slow to anger and abounding in steadfast love. Amos chapter 5 verse 6 inoti seek the Lord and live. Jeremiah chapter 8 verse 4 ndiyo andakuverengera ipano. Hama dzangu muna Jesu Kristu ndindazowedzera izvo zvizvi nemwe ndikazotaura, asi kazhinji tiri pane iwaya ari pa chapter 21 ya First Chronicles chapter 21 verse 18 yandati inoti David replied to God and said, I am in a desperate situation, but I do not want to be punished by people. Let the Lord himself be the one to punish me, because he is merciful. Hama yangu muna Jesu Kristu panguva ino ini, nzwi rinoti let us riri kunyatsa kutotudza kuti tese hapana weriri kusiya inzwi iri, mukuru mudiki, baba namai, sekuru nambuya, kunyangwe nani wese. Isusu sedenomination tine maCouncils akasiyana siyana, tingati CYF Zurwadzano, mavolunteer, Sunday school, vanana men's fellowship vese ava tiri kunzi tese as a denomination sethimu kuya kwayaita, tiri kunzi tese pachezvedu, hapana anofanira kusara muprogramu ino mukutsanya nemukunamata. Tichiende pamberi paMwari wedu techingodaro tichiwira mumakati maoko aMwari
kuti vatiitire nyasha nengoni pazvivi zvetingadai tinazo selocal sedenomination kana kuti nani wese, kuti Mwari vabvise hasha dzawo panyika. Nekuti mukabata manzwi anobva kuna Colossians chapter 3 verse 5, manzwiwo anoti izvo chiurai henyu, chiurayai mabasa ese epanyika amaita kare, anoti kuba, kupomba, kudhakwa, kunamata zvifananidzo, kureya, kutuka, kudada, kunyima neruvengo. Chisiyai zvese izvi. Pavhesi 6 pobva pataura kuti nekuti hasha dzaMwari dzinowira pamusoro pevanhu vasikateereri. Mwari vanotsamwira munhu asingateereri. Mwari vanoparadza vanhu vasikateereri. Ndosaka maiona kuti nguva yevana vaIsraeri vachibuda muIjipita vachikrosa Red Sea vachipinda muKenani, right? Vasati vatosvika neKenani kwacho kwese, vazhinji vakanga vatofa munzira nekuti vakanga vachitadzira Mwari. Vamwe vaichema kuti hamuna kutipa mvura yekunwa, vamwe vaichema vachiti hamuna kutipa chikafu sei, kwatanga tiri kuIjipita kwanga kwakanaka, zvino iwo musi wazotiisirei pakadai. Vairamba vachituka Mwari. Pavaituka Mwari, hasha dzaMwari dzaisimuka pamusoro pavo kusvika pakuti vese vaparare. Nekuti natataura verse 6 yaColossians chapter 3 inoti hasha dzaMwari dziri pamusoro pemunhu asingateereri. Hama yangu muna Jesu Kristu, zuva ranhasi uno panguva inoi tiri kutaurirwa nyaya ine chekuita naDhavhidha. Dhavhidha tinomudzwa nezvake kuti wakanga ari mambo vaIsraeri. Umambo hwaakatora echiupuwa ndiMwari kubva kuna Saul. Agadzwa pachigaro Dhavhidha kuna 1 Samuel chapter 30 verse 1 to 20. Dhavhidha unooneka ari munhu waiteerera maningi Mwari. Hakuna chaaita Dhavhidha asina kubvunza Mwari. Mukaiona imi kuna 1 Samuel chapter 30 verse 1 to 20 inobva yataura pachena kuti panguva iyoyo maAmaleki vapinda muteritori yake Dhavhidha, vakatora vakadzi vese nevarume vese nezvipfuwo zvavo zvese vakapisa nedhorobha vakaenda maAmalekite. Paakaenda Dhavhidha paakadzoka nemasoja ake akaona musha waparara. Asi aona musha waparara haana kutevera mhando dzake, akatanga abvunza Mwari. Dhavhidha unozikanwa samambo waiteerera mambo Mwari nenzira yekutanga abvunza asati aita chaaita. Nezuva iro unonzi wakabvunza Mwari kuti ndinokumbirawo kuziva kuti vatore mhuri yangu vakaenda nayo, vaparadza dhorobha rino nokutora zvese zviri muno vakaenda nazvo, tinovabata here? Uyezve munotibvumidza here kuti ndivatevere? Mwari vakataura kuti teera. Wakavatevera akavabata maAmaleki akauraya vese, akarikava zvese zvakanga zvabiwa zvikadzoka mukati mwemaoko ake. Mukazoona zvokuna 2 Samuel chapter 5 verse 17 to 20 unoonekazve Dhavhidha achangogadzwa pachigaro. Zvinooneka kuti maFiristia vakauya vechikomba Jerusarema rese vaine chinangwa chokubata nokuuraya Dhavhidha. Dhavhidha aona kuti wakombwa, audzwa nemasoja ake. Dhavhidha chaanotanga kuita asati abuda kunze kunoparakorwa nemhando dzanga dzakamukomba dzemaFiristia, wakagwadama akati, baba, ndo zvaitika. Ndaikumbirawo kuziva kuti zvinondoita sei. Ndingavatevera here maFiristia? Ndingabuda here kunze korwa nawo? Ndiudzei zvokuita. Before I take any action, I need to know from you. Let me know. Direct me. Lead me all the way as I go. Tell me what to do. Right? Mwari vanofara nemunhu anonzi Dhavhidha anoramba achitora nguva yake yekubvunza baba Mwari asati aite chokuita. Mwari vakati, ndanzwa, simuka uende, ndavaisa mumaoko avo. Dhavhidha unosimuka nehondo yake achinosvika kumaFiristia vakanga vakakomba Jerusarema, wakavarwisa vese akavaparadza. Dhavhidha unozikana ngekuita chinhu vadikani. Anoita chinhu audzwa naMwari, anotanga kubvunza Mwari achiita sekutaura kwaMwari nguva dzoga dzoga. Munhu waikundikana zvakawanda Dhavhidha. Mukazoona kuna 2 Samuel chapter 12 verse 13 1 to 13 20 inobva yataura pachena kuti Dhavhidha wakasvika panguva yakatorwa mwoyo nemukadzi waBhatishebha waakaona achigeza, akamutumira masoja vakamutora akamuita mukadzi, right? Atora mukadzi waUria Bhatishebha wakamuita mukadzi wake. But Uria paakauya, Uria wauya kubva kuhondo ariye watouyazve. Paanouya Uria unomuedza kuti Uria aone nguva yekuti asangane mukadzi wake, but Uria naMwari wake zvinorambirana.
aone kuti zvanga akarongera Uria kuti asangane nemukadzi wake zvisina kubudirira, wakazoronga kufa kwaUria. Uria wakabva afa, anga aine mukadzi unonzi Bhatishebha wakanga atorwa ndiye Dhavhidha. Zvaitika saizvozvo zvinooneka kuti chishaishi ichi chaanga aita pamberi paJehovha. Naizvozvo Nathani anomupa mufananidzo wapachena achiti, baba, rekai ndikukuudzai kuti kune rimwe guta kwanga kuine mumwe munhu akanga angori zvake nechigwai chake chimwe chete, asi mambo anga ari panext door vakanga aine zvese zvizhinji. Asi paakavhakachirwa nepakamuvhakachira vakanonotora chikwai ichocho chakanga chine murume uyu aizvigarira oga. Zvikanziwo akachita sezvikazi akabva aurayira hama dzake. Dhavhidha zvakamutsamwisa, dai ndanga ndirini munhu uyu ndaimuparadza. Zvikazi Nathani, ndati ndikuudze, iwewo ndiwe iwe wakaita chivi ichocho. Zvikazi ndecheiko? Ngati wakaurayisa mukadzi waUria kaiwe, asi Uria wacho wamutorera mukadzi Bhatishebha. Dhavhidha unopfugama pasi unochema woti, baba, ndiregerereni kuti ndakatadza, ndiregerereni kuti ndakatadza. Unosimuka Dhavhidha achikumbira kuregererwa naMwari. Shoko rinouya kuna Nathani chinzi, udza Dhavhidha kuti ndamuregerera, asi mwana waberekwa uyu haachararami. Asi Dhavhidha wakaregererwa nekuti wakazvininipisa, wakareurura, akati Mwari ndinzwei. Zvishaichi zvake akaregererwa. Zvino potosvika panyaya yataverenga pano kuna First Chronicles chapter 21 verse 1 to 30, tinonoudzwa kuti nerimwe gore nerimwe zuva Satani nemanomano ake wakaita triki yake. Satani akapinda mukati mopfungwa dzaDhavhidha ochosvika pakuverenga vanhu kana kutora census mukati mwenyika yaIsraeri. Akazviita asina kuudzwa naJehovha, akazviitwa audzwa naSatani. Iye haana kuziva kuti chiri kundipusha kuita izvi achisi chaMwari, ndiri kupushwa nezvaSatani kuita zvakadai. Haana kuziva. Saka wakaverenga vanhu, averenga vanhu, Mwari vakatsamwa nazvo. Mwari vatsamwa nazvo, vanopinda, Mwari vatsamwa nazvo. Saizvozvo vanozviratidza mukutsamwa ikoko nekukonzere dambudziko muIsraeri. Saka kune vanhu vese vaizoudzwa naMwari, Mwari vachitaura nawo. Umwe wacho anga ari Dhisiya Gadhi ndiye ainzwa shoko raMwari rouya. Shoko rinouya kwaari richiti, handina kufara nezvaita Dhavhidha. Dhavhidha waite zvindisina kumutaurira kuti aite, pavhesi ya7 kudzika nayo. Naizvozvo ndaisa hasha dzangu muIsraeri, hakuna uchapona, hakuna kuchararama. Saka Dhavhidha azvinzwa, vhesi 7-8, Dhavhidha unopfugama pasi, Dhavhidha unonamata, Dhavhidha unobuda pachena nekureurura achiti, ndinokumbira kuti Mwari vandiregerere nekuti chokwadi ndakaite chinhu nekusaziva. Aita saizvo Dhavhidha izvozvo, Mwari vanozviratidza zvakare mumanzwi avo kuna Gagi vachiti, ndanzwa kuchema kwaDhavhidha, ndanzwa munamato wake, asi ndiri kuisa zvinhu zvitatu zvendiri kuti pakati pazvo Dhavhidha asarudze pamhosva yaandiparira ini baba wake musiku yokuverenga vanhu munyika mangu ndisina kumuudza. Ndiri kuti ndapota iwe Gadhi, endawo muzivisa iwe Siya, taurira mambo wako uyu kuti kuchema kwake ndakunzwa, wati unokumbira kuti ndimuregerere, nekuti iye akabva adaro kuti, I have committed a terrible sin in doing this, please forgive me God, I have acted foolishly. In verse 7-8. Saka Mwari ubva wati hanzi izvozvo pavhesi 9. Then the Lord said to God, David's prophet, go and tell David that I am giving him 3 choices. I will do whichever he chooses. Zvikazi choice yekutanga ndinokupa iwe Dhavhidha, right? Ngekuti 3 years of famine, 1, 2, or 3 months of running away from the enemies of yours, or 3 days during which the Lord attacks you with his sword and send an epidemic on your land, using his angel to bring death throughout Israel. What answer shall I give the Lord? Iwe Dhavhidhi, chisarudza pakati pezvinhu zvitatu. Chekutanga ngechekuti iwewe,
right, ndichaisa makore 3 enzara munyika yekwako muIsraeli. Chechipiri ndechekuti ndichaisa 3 months, right, mwedzi 3 zvekunge uchirwiswa nevavengi vako uchiparara ndivo. Kana kuti mazuva 3 oga andichaisa dambudziko munyika kwako. Ini ndomene kuisa dambudziko ringava rezvirwere mukati mwenyika yako, kungava kufa kwevana vaIsraeri. Ndatumira ngirosi yangu kuita basa iro. Dhavhidhi ngepaanopingura achiti paverse 18, as he replied and said, I am in a desperate situation, but I do not want to be punished by people. Let the Lord himself be the one to punish me, because he is merciful. Ndio patakunzwa pano kuti unoti ndanzwa zvinhu zvitatu izvi zvandazi ndisarudze chimwe chacho kuti Mwari vandiitire. Ndiri kuti vadikani, dai zvanyaoma sei tisasiya Mwari, dai zvanyaoma sei tisasiya Mwari. Ngatirambe tiri mumaoko aMwari, ngatirambe tiri mumaoko aMwari. Tikanyamhaniswa nemhosva dzedu dzakasiyana siyana, tisambofunga kuti vadzimu vanogona kutichengetedza. Tikanyapinda mukorona ino yanetsa pasi rose, tisambofunga kuti ngatiende kuvadzimu zviri nane vanotingwarira, ngatiende chete kana kuna nhingi vanotichengetedza. Haiwa, kwani kune zvakazobuda zvakadai pamwe zvingatibatsira. Vadikani, hasha dzaJehovha dzinowira pamusoro pevanhu vekusateerera. Ane upenyu petiri ndiMwari, anotiponesa ndiMwari, anotirwira ndiMwari, anotichengetedza ndiMwari, anotida ndiMwari. Ngatirambe takaningire pana Mwari, tisarasika mafungiro, tisarasika mafambiro. Kunyange kukasimuka hosha dzakadii, kukanyasimuke hosha dzingadai dzakonzerwa tisu vanhu, kunganyasimuke zvituko zvingadai zvakonzerwa tisu vanhu zvichibva kuna Mwari, isu ngatidzoke kuna Mwari wacho, ngatidzoke kuna Mwari wacho. Ngetsika yekunamata tasvika vanotinzwa, ngetsika yekunyengetera tasvika vanotinzwa, ngetsika yekunamata tasvika vantanamata vanotinzwa. Kutsanya nekunyengetera kune simba, kutsanya nekunyengetera ngokunotibatanidza isu naMwari, kutsanya nekunyengetera ngokunotipa ukama hwakanaka pakati pedu naMwari. Kuzvirwadzisa panyama yedu tisina chatinonwa kana kudya panguva yekutsanya ndizvo zvinotibatanidza naKristu. Mukureurira kwedu zvivi zvedu pamberi paMwari ngezvinotigadzirisa ukama hwedu naMwari kuti udzoke panzvimbo. Shoko raMwari rinodaro sekuerenga kwandamboita paya kuna Jeremiah richiti watadza ungaramba akawa pasi here asikasimuki, wakundikana ungaramba akadonha pasi here asikasimuki. You shall say to them, thus says the Lord, when men fall, do they not rise again? If one turns away, does he not return? Vatikani, chokonoti kana mawa kana makundikana mungaramba makawa here, munodini kusimuka kuti muende pana Mwari muchireurire nyaya dzenyu dzamakavatadzira mukati mwendaramo yavo. Vangatadza here kuzokunzwai pamwe chete nekupindurai. Rangarirai kuti Mambo wedu Jesu Kristu vanotaura pachena kuti kumbirai munopuwa, kukudzai munozarurirwa, tsvagai munochiwana. Obva ataura pachena kuti chinhu chese munozokumbira muzita rangu ndinozochiita kana makumbira kuna Baba muri muzita rangu. John 14 verse 14. Matthew 7 verse 7 to 12 ndinoti kumbirai munozopiwa. Ndiri kuti vadikaniwe, yanga iri nguva yakaoma, asi Dhavhidhi chaakaita kukumbira kuna Baba echiti ndakumbira kuti mundiregerere. Ndii ndakatadza zvokwadi kuita zvinhu zvemusina kunge makandiudza kuita. Mubvunzo ndiwo kunyange nenguva ino vadikani, kuti zvingani zvatakaita muupenyu hwedu tichiti taudzwa naJehovha tisina kuudzwa naJehovha. Zvingani zvatakaita mumhuri dzedu tichifunga kuti tazviita ngenzira yekunamata, izvo tisina kuudzwa naMwari kuzviita ari Satani. Zvingani zvatakaita kumabasa, zvingani zvamakaita imi baba pate zvenyu mwechingoti ndinofunga kuti kuita kwangu kunofadza Jehovha. Kusiri kuti muri kuzviita ndiMwari asi Satani ari kumashure kwenyu achiisa pfungwa yake mamuri. Mungava muchechi vadikani, zvingani zvatakaita tichifunga kuti ndiMwari atitungamira kuita izvi. Anga maconstitution ataigara pasi, constitution yemene yechechi, tichiti uyo panguva yake uti ndiri kureviewa constitution, anobva uya one pfungwa dzake, vanhu vomboita vanomusapota, obva wamira naye, yobva yatona constitution yatomira. Gore rakati pomwe paendawo bishop Ningi akati ndauya one pfungwa dzangu. Yes, kuita kunga constitution dzemunyika dzomene dziri kumboamendwa nedzemuchechi dzinodaro ngatimboamenda. Hazvina kuipa kuamenda ikoko, asi techiamenda anotipa pfungwa dzekuti tiamende nekuisa maamendments acho mukati ndiani. Zvatinonga tichiisa maclauses mukati iwayo tiri kuwapwa nani?
amuoneri kuti nedzimungu atingadai takatofamba makore nemakore tiri mukati meconstitution dzedu dzatinozvinyorera isi nepfungwa dzedu, kuzvinyorera zvinotipa mukana wekuchengetedza Satani pakati pedu kuti asabva. Tichiramba zvingaita kuti Satani abve pakati pedu, tinonyora zvinoita kuti cheya ya Satani irambe iri mukati mekereke, mumvuri wake nemadhimoni ake agara aripo pakati pevanhu. Kana motaura zvakadzama ndiKristu poita vanotsamwa, nekuti constitution aidu kuti tinyato kusvika pakadaro, zvichida ndevamwe vakadaro kumadenomination akasiyana siyana. Pati ndiri kuti murume unonzi Dhavhidha, chakapinda maari kuverenga vanhu ndi Satani, anga asiri Mwari. Zvikanyangadza Mwari, Mwari vakaisa punishment kuvana vaIsraeri. Chokunotiudze kuti pakarepo Mwari vakatumira ngirosi dzakanga akabata pakatwa padecision yaitwa ndi Dhavhidha yokuti zviri nani ndifire mumaoko aMwari pane kuti ndifire mumaoko emaFilistia ona aiwa maenemies angu, nekuti havana nyasha netsitsi vangadiparadza. Zviri nani kuti ndiende pana Mwari. Akagona mukutadza kwake, akatadza, asi mupfungwa mudecision making yekuti zvingazvishate ndiri muna Mwari, akagona Dhavhidha. Akagona Dhavhidha. Vangani vetinawo zvinezvi vanogona kuti vatadza vanodzike pana Mwari. Vamweni vakatadza vabva vatobuda chechi, vamweni vakatadza vakabva vatobuda chechi kutorama ngezvinhu zvongadai vakaita mukati memba yaMwari. Havana kuda kushingirira kuti kunyange ndakadai ndikareurura ndikaenda pamberi paMwari, Mwari vanondigamuchira, vakandiregerera, upenyu hukafamba ukaenda mberi. Mudikaniwe, hazvina basa nokuti wakapare akadini, asi ukadzoka pana Mwari unoitirwa nyasha. Hazvina basa nokuti nyika yeZimbabwe yakapare pakadini, asi ikadzoka pana Mwari munyika yeZimbabwe inoitirwa nyasha. Hazvina nokuti this planet Earth yakatadza zvakadini pamberi paMwari, ikadzoka pamberi paMwari nekuda kweleadership, Mwari vanotinzwa vakapodza nyika dzekwedu dzepasi rino. Ndosaka muchizonzwa Mwari echidaro mukati metemberi riya rakanga ravakwa naSolomoni, paanoriisa kuna Mwari achidedicata, Mwari vanobva vapindura vachidaro kuti ndadzwa munamato wako Solomoni. Chandiri kuudza pano ndiri kuti izvo, kana vanhu vangu vadana nezita rangu vakazviriripisa, vakasiya zvakaipa, vakanamata, vakakumbira kwandiri kudenga, ini ndichanzwa munamato yavo, ndichaburuka pakati pavo ndigopodza nyika yavo kana vareurura kushaisha kwavo. If and only when the people confess their sins before the Lord, kana vakareurura zvivi zvavo, ndichavanzwa. I will hear them and heal their land. I will answer their prayers. I will be with them each and every day. Kana vareurura nekusiya zvakashata. Mudikaniwe, kangani katakanyora maconstitution echechi ngepfungwa dzedu here, uye kuti taipuwa manziwo ndi Mwari here? Zvatakanyora maconstitution edu takazvipuwa naMwari here, kana kuti tisu taizviita maringe nenguvayo neleadership yechechi yenguvayo makorewo yainyora yakabatana nemasupporters ayo kuti iachieve zvainoda? Makore iwayo kunyange nanhasi namangwana nekusikaperi, nependichanzoo ndaita bishop ini kana ndiwewo mufundisi niki kana ndiani wechiti ndakabata constitution toda kuishandura, cheunoda kushandura wechizoisa unenge wachipuwa naMwari here, kana kuti ndechako chidori kufadza iwe nemasupporters ako? Kazhinji katakafamba mupfungwa dzemasupporters eumwe munhu, kazhinji katakararama tiri mupfungwa dzemasupporters eumwe munhu maringe nezvidhindo zvavakaisa papfungwa dzavo nokunyora kwavo, vakazvisimudzira maoko avo kuzvivhotera pazviri, zvikatofamba zvakadaro. Nanhasi uno vechiye kuchechi vanenge vane chiconstitution, havauyi kuchechi nebhaibheri ba, havauyi kuchechi nehymnbook, vanenge vabate bhaibheri kana kuti nehymnbook zviri tu, bhaibheri havabati, vanenge vane hymnbook yavo pamwe chete neconstitution vopinda muchechi. Kana vakauyawo nebhaibheri rinenge risina kukavwa, asi constitution yakakavwa, hymnbook yakakavwa rupande, bhaibheri ritori harina kana kukavwa amwe mapeji hapana, asi constitution ine mapeji ese. Chese chamaita muchechi china anosimuka achiti according to clause yakati constitution yedu, not according to what Jesus said in Matthew chapter 4 or whatever. Vadikanini vadikani panguva inoranwa chechi ngepfungwa dzevanhu, chivi pamberi paJehovha. Panguva inoranwa chechi nepfungwa dzevanhu, chivi pamberi paJehovha. Panguva inorambwa Mwari pakati pevanhu nekuda kwezvinyorwa zvavo, chivi pamberi paJehovha. Techiti kufunga kwa Mwari petiri kuri kufunga kwa Satani, zvokonzera kusimuka kwecoronavirus,
kukonzera kukutsimuka kwezvirwere mukati mwenyika dzepasi rose, nekuda kuti pashayiwa anonzi mukristu wakanzi ni Kristu Jesu. Mukristu ndiye chiedza chenyika, ndiye munyu wenyika. Nyika inofunda chakanaka kubva kumukristu, nyika inofunda zvakanaka kubva kuchechi inonzi chechi, mwiri waMwari, kuburikidza ndivo Kristu vari pakati pevanhu vavo. Asi kana vanhu vavo ivavo vacho ivavo vanoti vakatenda kuna Kristu vari muzvivi, nyika ikashata mukusatendeuka, nekuda kwavakatumirwa kuti vange vari pakati pevanhu vari chiedza chenyika, vakatadza kuzviita nemazvo, Mwari vanotsamwa vakaisa utenda, Mwari vanotsamwa vakaita dambudziko pakati pevanhu. Hama yangu muna Jesu Kristu, kana Mwari vatsamwa, Mwari kana vatsamwa, vanotoda unopfugamira iwo achiti Baba ndapota tiregererei, Baba tapota tiregererei. Kukumbira ruregerero kuna Mwari ndiko chete kunoita restore our relationship with God. Chino restore ukama hwedu naMwari is praying and fasting, techiti Baba wakudenga tiregererei. Nyika yeNinevha yatadzira Jehovha. Jona unotumwako, Jona asvika unoti pasara 40 days kuti nyika iparare inwi. Vaya vanzwa havana kuomesa moyo. Mambo wemene akadana kuti ndapota munhu wese muno, hapana anonwa kana kudya, kunyangwe nechifuyo zvisavhurirwa mumatanga ngazvigare zvirimo. Pamwe Mwari vangatiitirawo nyasha, pamwe Mwari vakatiita nyasha vakatiregerera kutadza kwedu. Ndapota Mwari zvinonzi vatarira kuzvininipisa kwevana veNinevha namambo wavo nemunhu wose. Hanzi vakarigreta vakati guta ndicharichengetedza izi, handichaparadzi nekuti ndaone kuzvininipisa kwevanhuvo mukati mwechiso changu. Mudikani, kuzvininipisa pasi pechigaro chaMwari kunotipa restoration neukama hwakanaka pakati pedu naMwari. Mazvinzwa? Ndosaka motiona Philippians chapter 2 verse 8 to 9 yoti nokuti Kristu vakazvininipisa pasi pamberi paMwari, vazvininipisa Kristu, Mwari vakavasimudza vakavapa chigaro chikuru kudarika zvigaro zvose, nezita guru kudarika mazita ose. Philippians 2 verse 8 to 19. Nesu tazvininipisa vadikani sekereke pasino rose, because the church is the one in the hands, in the sight of God himself. The church is the one. Church ngeimwe chete mumasiwo aChikristu Jesu. Tazvininipisa, tarevesa pamberi paMwari nekureurura zvinhu zvedu. Mwari vakazvigadzirira kutiregerera. Mwari vakazvigadzirira. He is a merciful God. Mwari ndi Mwari vane nyasha nehanya neupenyu hwedu. Ndi Mwari vasina kuoma moyo. Ndosaka vachiti return to me, return to the Lord, return to the Lord, return to the Lord, to return to the Lord your God. He is gracious, merciful, slow to anger, and abounding in his steadfast love. The Joel chapter 2 verse 18. Dzokai kuna Mwari. Vatikani ngatidzidze kudzoka kuna Mwari. Kana tichinge tadonha pasi tisaramba takadonha, ngatisimukei. Kereke ngaisimuke ireure zvinhu zvayo pamberi paMwari. Munoziva kuti kereke ine nguva makore nemakore yeinogamuchira mari inobve kumageizi pamwe chete nemalesbians vaya kune dzimwe nyika vachitumira mari mumachurches. Toti ye mari tapiwa kufarira mari dzetinogona kupuwa ngemalesbians, dzetinogona kupuwa ngemageizi. Vaya vanoite munhu wakatorana kuite murume nemurume vachichata muchechi. Vamwe vati pamwe takatofunda navo kuzvikoro, kufunda nevakadaro vanonuhwa gumbeza rezvavaita vari murume nemurume. Shame on you, get off. Mwari ngatibatsire vakomana, Mwari ngatibatsire. Yei Jesu, unosati ndichitaura kudai soka, musafunga kuti ndiri kureva zvemuchechi ino, ndiri kutaura zviri kuitika pasi pano kune mamwe makontinensi nedzimwe nzvimbo nokuda kwehurombo. Saka vanhu vanosvike pakupemha mari vachipiwa nedzakadaro dzinobva mumaoko evanhu vasina kuchena, mari dzinofamba dzine mhepo inouraya chinamato padzinoenda, mari dzinoti dzikasvika mumaoko echechi ndikutaurire munotaka kuita confusion nemweya wakunamata hamuna, munenge makutonetsana motorwire ka 300 katouya ikapo.
yeti mukadzidzisana vhangeri raMwari muchechi menyu, moparidzirana, modzidzisana kunamata nekutsanya, mobva mati moga oga munhu ngaazivise chegumi achipe kuna Mwari akaperera, munovaka zvivakwa mukaita zvese, nokuti nyika iyo inenge yakapfumiswa naJehovha mukuda Mwari nemukurevesa mumweya nemushokwadi. Asi kana kwashayiwa chokoshoko rechokwadi, tinoita nzara, toita urombo. Taita nzara nehurombo, tinonopema nokupiwa nani nani wese, neanotipa iyeye maoko asina kuchena nehunhu husina kuchena. Mweya iwe unofamba uri mumari yaanotipa kusvika yauraya chinamato pakati pevanhu. You need to be careful. You need to be careful. Who are our friends? Who are our friends? We need to be to be careful. The only friend that we have is our Lord Jesus Christ, who can perform wonders and signs in our lives as we kneel down before him, fasting and praying, like what the king of Nineveh did with all his people. He said, no, handingamhanyiri kuende kune imwe nyika, handingatomboendi kune imwe nyika, ini ndichatanda kuna Mwari. Tichatsanya tichitaura naMwari kuti vatidzikinure kubve kuhasha dzavangadai vakuisa patiri. Nekuti Colossians chapter 3 verse 5 inoti urayai mabasa enyu ese panyika, anoti kuba kuuraya kunyamwe negodo nokunyima nezvese. Kana mauraya zvese izvi, mopfeka hunhu hutsva muna Kristu, kana madaro munamata, Mwari vanokunzwai. Nekuti hasha dzaMwari dzinoburukira pakati pevanhu vasikateereri. Mudikani, kusateerera Mwari kunotipa hasha dzaMwari, kunotipa coronavirus, kusafisa chegumi, kusanamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, kusada shoko raMwari, kuite nekusarudza kuti iri handiri rinoda ravanhingi, techiramba kureketa kwaMwari pakati pedu, zvinotipe corona, zvinotipe dambudziko. Wazvinzwa? Mwari havana ukama nechivi, nokuti chivi ngechaSatani uye chakamirire Satani, the kingdom of the devil. Mwari vane ukama nohutsvene, nokuti umambo hwavo hutsvene. Saka rima nechiedza hazvina ukama. Anenge apinda mukutendeuka ngaatisiye mabasa akare aimboita aya, kuti upenyu hwake hunake, nemukati medenomination hunake, kunyangwe nekumhuri yake kunake, kunyangwe nemunyika ari kuraramira kunake. Ndiri kuti chii Vatikani pazuva ranhasi? Ngatidzokei kuna Mwari nekuti vane hanya, zvevane rudo, zvevanotida. Kana dambudziko rasvika pakati pevanhu rinogona kutukwa ngezita raJesu Kristu rikaenda, kana vanotituka vari muna Kristu vachimunamata mumweya nemuzvokwadi. Kudzoke kuna Mwari kunotibatanidza naMwari muchinamato. Ndosaka maona kuti vanhu veNinevha pavakadzoke kuna Mwari mukureurura nemukunamata nemukutsanya, ukama pakati paMwari navo hwakadzoka panzvimbo. Hauna kudzoka panzvimbo ukama dai kuti wakangoti tanzwa, but vakati tanzwa kuti toda kuparara, vakati ngatigatsise ukama hwedu naJehovha ngenzira yekureurura, ngenzira yekutsanya, nenzira yekunamata. Kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi kunotibatanidza naKristu mukati memhuri, mukati mako iwewo naMwari muri tu, kunyangwe nekereke naMwari, kunyangwe nenyika naMwari. Mudikaniwe, hapana chingaendeka muupenyu hwako usikagoni kunamata. Hakuna chingaendeka muupenyu hwako usikagoni kureurura. Hapana chingaendeka mukati muupenyu hwako usikagoni kukutsanya. Because mambodi Jesu vanodaro kuna Matthew 17:21 verse 21, vakati mweya uyu haugoni kuenda musina kutsanya nokunyengetera. Kunamata koga kusina kunyengetera kumashure hakuna simba rokupusha nokudzinga Satani pakati pevanhu. Ndosaka takapuwa chidzidzo namabodi Jesu Kristu pavakataura, it is through fasting and praying that this demon can go. This problem can just go when you just pray. No, you need to fast and pray. Mwari muripafadza muite zvakanaka Vatikani. Iproblem yekumba kwenyu here, iproblem yekubasa here, iproblem yemukati mekereke here, iproblem yepasino rese here Mudikani yecorona. Corona can be kicked out. Corona can be kicked out. Corona can be kicked out by people who are prayerful, connected to God in the spirit and the truth. Vanhu vari connected to God, vanhu vanoreurura, kwete vanhu vanochengetedza zvivi mukati memupenyu hwavo, vanhu vanosika kungorwire chigaro muchechi, vanhu vanongoremekedza uniform vasikaremekedzi Kristu Jesu muridzi wedu wese.
vanhu vanoremekedza constitution zvavakanyora mumaoko avo vasikaremekedzi Mwari mubhaibheri zvavanoreva. Taviga vangani mu-UCCZ vaenda ngekorona iyi? Taviga vangani mukuru mu-UCCZ vaenda ngedambudziko iri? Zvoreva kuti isu leadership pamwe chete nevasara vapenyu tinofanira kuchema kuna Mwari, teidzoka pavari tichiti Baba tiri vana venyu, tinokumbira kuti mutiregerere. Baba tiri vana venyu, tinokumbira kuti mutiregerere. Baba tiri vana venyu, tinokumbira kuti mutiregerere. Kuchiitire vasara kuti pamwe vangararama Jehovha tapota Baba. Andingazive pamwe nyika yakatadza, pamwe tisikereke yakatadza, pamwe ndiwo wemhuri wakatadza, asi tiripo vasara tiri kuti Baba kudenga tinokumbira kuti mutiregerere. Pindirai mu situation iri mukati memhuri yega yega. Pindirai mu situation iri mukati memhuri yega yega. Pindirai mu situation iri mukati medenomination. Mudikaniwe, Mwari vanonzwa uye vanopindura. Ndio saka Jesu Kristu akauya kubva kudenga kuja kutifira pachinjikano akati zvapera. John chapter 19 verse 30 anoti it is finished. Ndio zvaakafambira kuita finish chaitinesa zvese. Wazvinzwa? First John chapter 3 verse 8 yoti Kristu vakabva kudenga kuuya kuzoparadza mabasa adiabhorosi. Christ Jesus, our Lord and Savior Jesus Christ, came all the way from heaven to come here and destroy the works of the devil. And can we notice the works of the devil today? Can we notice them? Are we able to identify the works of the devil in our community, in our nation, in our church, in our families, in my life as an individual? Are you able to identify and to tell these are the works of the devil? And how basic can you get rid of it? It's through fasting and praying. Tosaka Jesu Kristu akati mweya uya ugoni kuenda musina kusanyana kunyengetera. You just need that power. Mashindwa. We will need the power to do away with that problem of the devil. We need the power of God himself. Tosaka Kristu Jesu akataura pachena kuti gamuchirai mweya mutsvene vadzidzi. Musatanga maite basa musina kugamuchira mweya mutsvene nokuti hamuzozvikwanisi. Chechi inofanira kutungamirwa nemweya mutsvene mairi, noti njere nepfungwa dzedu kugona kwedu kwezvikoro nemabhuku enyika ino. No, ndosaka kuti mamedical doctors vakafa vachide kurapa munhu wache wakanga aine corona, because some of these things doesn't need anyone but only God himself. He is the one who can take away this problem mukati mwenyika nenharaunda. It's only God himself, the hand of God. Chechi haifanira kurasika kukambena zvimwe zvinhu isikakambeni Jesu Kristu. Chechi haifanira kurasika kuti ingakambena mugwavha, kuti musakangana mugwavha, musayarwa mugwavha, musayarwa zumbani, imi mufundisi unodaro unoreketa papeji everyday zumbani yana baba we zumbani. Shame on you, shame. No, we don't preach that things. Christianity is all about Christ Jesus Christ. Christianity is all about Christ himself, our Savior, Jesus Christ. He is our Savior. He is our protector. He is our provider. He is our Savior. He is our healer, Jesus Christ. Nothing more, nothing less. Wazvinzwa? Azvinei mafungiro amaita, but ndi Jesu ega. Ndi Jesu ega mudikani. Ndi Jesu ega. Kana tarasika ngatidzoke pana Mwari ngenzira yekunamata nekusanya chita bakudenga tiregere kune zvatakafunga kuti zvinokosha kudarika zvenyimi Mwari. No, tikwanisire Jehovha, tidzosei panzvimbo Jehovha, tidzosei panzvimbo Jehovha, tidzosei panzvimbo Jehovha. Nguva yaakaburukuta pasi mumavhu, nguva yaakapfeka mambebe Dhavhidha akati bakudenga ndapota tinzwei. Mwari vakati enough, it's enough. Vakamisa ngirosi yaiparadza vanhu muIsraeri, vakanga vatofa panguva vanga vari 70,000 men ngevakanga vaurawa ngengirosi panguva iyoyo. Yodo kupfuurire mberi kuende mberi, hanzi Dhavhidha achichema kuna Mwari, achireurira achinamata nemaelders ake ese vachibvarura kunyangwe neichese. Mwari vakanzwa vakati now stop, enough is enough. You angel stop, chimira hako, vatauraya vakwana, vatauraya vakwana. Chimira hako ngirosi, ndadzoka mukama hwangu naDhavhidha nokuti vareurura, ndadzoka mukama hwangu nevana vaIsraeri nokuti vareurura. Chisiya hako vafa vakwana, vafa vakwana. Wadii waitwa munamato wokungoti Mwari weitirangarirei, vamakatora pasi rino nekorona iyi baba wakudenga vakwana, dai machitendera vasara kuti timboponawo baba wakudenga. Jehovha tirangarirei. Takatadza baba
kuchemera hukama nemwe panzvimbo, kuchemera hupenyu kukama hwenyina pakudenga nesu panzvimbo Mwari wei, hukama hwedu nemwe panzvimbo Jesu, tachemere hukama Jehovha takatadza. Leadership yechechi yodaro, kunyangwe nefamily yakati yodaro, kunyangwe neniwo ndodaro, kunyangwe niwo wodaro, uri pauri pasi rese rodaro kuna Mwari. Visaivo chaivo Mwari vanozwa uye vanopingura sengoma yavo inodaro kuti unozozwa unozokupingura. Ngatitsanyei vadikani, ngatinamatei vadikani, kureurura zvitadzo zvenyika yedu, zvemumhuri yedu, mukati mechechi nepasi rose. Mwari vanobvisa hosha, nyika ikanaka. Mbiri kuna Baba, kuna Mwanakomana nekumweya wakachena. Amen. Usachengetedza chivi chinourayisa. Usachengetedza chishaishi chinourayisa. Reurura mudikani, unobuda mukati medambudziko nenyika yese nepasi rese newewo nekusingaperi. Amen.